Magadi babongo. Ndozimba makadi prophet. Marovere maoko papa. Now papa, I want to do some crazy stuff. Ndotenda prophet. I want to demonstrate what I mean when I say the crazy stuff. Ndotenda. Mavakope. Lapa uchiridzi. All the way from Chiredzi varovere maoko. Chiri pamwe penyu papa, murudai muprofita andionera nekuti ndiri kuoneswa danga remombe. Ichokwadi prophet ndizvandavi. Mombe idzi makadzishaya. Ndakadzishaya dzose muna 2024. Dzanziri ngani? Almost 20. I'm not sure, but it's almost. Dangare yes, chokwadi. 20. Chokwadi prophet. Now ndiri panapa kuti ndigone kukubatsirai. Kwete kungotaura nhoroondo chete. Asi nekurikavha mombe dzenyu. Ndotenda prophet. Mombe chinhu chakakosha. Unozviziva here kuti waba foni unogona kunzi makore mangani mujeri, vanoziva mutemo? Ukaba aitewo unogona kunzi chi? Unopiwa 3 years uri mujeri. Ko ukaba mombe? 10. 9 to 10 years. Kureva kuti mombe inoonekwa sechinhu chiri value munyika yedu yeZimbabwe. Saka mombe haisi kutamba nayo. So ndiri panapa ndoda kuti baba ndapedza kutaura nemi gore randichazenge ndakunzwa Fred ndewe fake because ndo zvavachaita kana ndo zvavanotoita ende vachatiita zvinopfuura ipapo ende vachatoedza kuti zvavanoita kana kucreate madocumentaries or whatever. Gore randozodaro ndoda kuti muzotaura kuti aya omana ina akandiprofita zvemombe dzangu. Ndotenda prophet. Ndotenda. So ndatanga kutrace mombe idzi ndobva ndaona imimi patime you were not around, am I correct? Ichokwadi. You were in South Africa. Yes, correct. Kana ndagona kuona kwamaamuri zvinoona ndogona kungosvika pane mombe. Ndizvo chaizvo. Ndobva ndaoneswa ini mombe dziri kumafuro. Yes. But mombe idzi dzakangotinhwa. Hadzina kuwanikwa. Now the funny thing is mombe dzenyu dziripo and you are going to recover them, but muchadzirikavha dzawanda nokuti dzinenge dzichibereka. Why am I doing this? Ndiri kuoneswa kuti kumaraini kwamunogara kune vamwe vakambobirwa mombe, am I correct? Ya, vakawanda. Mukoma wangu wakatobigwa mombe. Pane mumwe akatomboona mombe yake akai-identify. Are you aware of that? Yes. Mukuita muchifunga? Ndichambofunga because pane umwe angati wakazoi-identify akazoishaiwa. Akai-identify kumapurisa. Yes, correct. But nyaya iyi haina kufamba zvakanaka. Haina kufamba zvakanaka, mapurisa vanoshanda navo. Aiwa tidaro hatizive izvozvo, we don't know about that. Hatidi kudaro. Nai tingadaro here. Mapurisa vanenge vachiita basa rani? Zvinhu zvakanonoka. Mapurisa vanoshanda navo here kuti mapurisa vanenge vachitoda evidence? No, mapurisa tinoti vanoshanda navo nokuti ukaendako vanoti no man, why uchimufungira? No, takamubona anadzo ng'ombe voti no. Ndati mapurisa vanoti tiri kana kuti vanoti tiri kuda umbowo. Evidence vanoida chokwadi. Kaka. Saka ngatiti vanoita mabasa tisavati vari kutadza basa rani. Nokuti ni basa rangu randinoda kuita pano nderekukupai umbowo unodiwa nemapurisa kuti vaite basa ravo. Ndiri kukanganisa here? Nokuti nyaya dzese dzinoperera kune vemitemo. Haugone kunoti ichi ndechangu usiri kugona kuchiprova kuti ndechako. Chero TV chaiyo ukatenga TV. Oh, let me teach you this. Ndazvifunga ndiri panapa. Do you know kuti ukatenga TV chaiyo, tora picture yeTV kana kuchengeta box reTV. Urikubata zvandiri kutaura? Kuti panozonorikavhwa kana wabirwa unogona kuburitsa box riya motarisa serial number kuti ichi ndicho chani.
haugoni kungonoti ndeyangu nemuromo. Mapurisa zvinovaremera. Saka ndiri kuti kana ukanga watenga mudziyo wako, yedza by all means kuve ne-description yechinhu ne-serial number yechinhu, zvinowanika mumareceipts kana kuzvowana pafoni pako, kutora picture chayo kana uine backup ingave yeGoogle. Muri kunzwa zvandiri kuti chai? Zvinobatsira. Mombe chaidzo baba, akusi kupenga kwekweya kuti waenda kumusha uchinovhudza mombe wotorwa picture uri pamombe dzani. Zvinokubatsira pane kuzoita kudescribe chinhu nechi. But zvese zviri kuperera pano nokuti mauya papi. Ukanzwa ndatoti dziripo dziripo, yanyaya yekungoenda padziri chete. It reminds me pandakamborecover imwe phone, ndakupa vanhu namba dzefoni kuti ndakapa imimi ndizvo ndichishedzera serial number nealine ndichiti fonerai munhu ndiye ane phone, but ndakatozopedzera ndadzima dzimwe nokuti ndaiziva kuti pandiri kushedzera namba kuna ari kutodzikopa. Andoti ari muservice kuti iwe shamwari wabatwa, foni yanzi ndionayo, achitofonera munhu yaya. Saka pane pamwe patinongopoka ka-privacy kekuti kana takuda kunowana, because mombe 20 it's a lot. Ichokwadi. Ndizvoka? Yeah, ndizvo. Ndoda kuti mugare pasi, imimi ndimi muchandoona after service, ndimo muchatanga kundoona after service. Okay, ndotenda prophet. Kwekwe Revival Night na Prophet T. Freddy. Kwekwe Revival Night musi weFriday 29 May 2026 kubva na 9 p.m. kusvika kwaedza iBhungwe. Friday 29 May 2026 Kwekwe Sports Arena 445 off stand number 13119 Faraday Newton Kwekwe opposite Salmona Gardens. Ndo patinenge tiri. Kune vanoda kuona munhu waMwari one on one, mukana unenge uripo. Tibatei nhasi pa 0778 059 270 0778 059 270. WhatsApp number 0786 318 886 0786 318 886. Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.